takuona kuti ngezimbabwe ayo inenge iri padisparation period. They are not sure, they are not confident nezvaroda kuita. Notoona kuti aiwa nayo mapolitical prisoners tikuona kuti vakomana ava yes takaona kuti Zanu PF nevakomana vejudiciary vatuwira nevakomana vanga vabuditsiwe, but tikuona they are still delaying them. Sanapenda mashoko anobuda nyugo panapa toona kuti aiwa this government iyi aiwa ine confusion uri kusubscribe or like on the bell kuti chipina panapa pa the Harare Times vanyora vachiti Harare magistrate mari wanadzo gofa denies bail pro democratic campaigners namataigo kweza Samuel Gwenzi and Robson Chere. The three, if a propensity to commit further offense, they will likely cause public despondency and they will interfere with state witnesses if released. Panapa tuna kuti munozawana mchango wakabuda pachena wakataura vakati aiwa this summit yapera saka vakomana ava there's no need kuti ramba tivachengeta custody ngavabude, but tikuona kuti this judicial foot yakunyebzerita confusion enhema ichiti aiwa these guys vakabudiswa and they're likely to cause public despondency and they will interfere with the state witnesses if released. Panapa vakuita as if the judiciary yakuda kufunga outside the box, yakuda kuona maconsequences evanhu as if pane chakashata chavakaita. Takuona kuti aiwa these guys vangoda kungozima kuda kungozvichenesa kuti our judiciary is controlled with the ruling party Zanu PF, vachida kuzama kufunga kuti vada vatsvakira mhosva kuti aiwa tazvabuditsa pane zvavanozoita instead kuti vangovabuditsa vanyazoziva kuti aiwa hapanisana ini hamu yavachaita. Mutidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona this judiciary this regime ichiramba ichichengeta these guys, vanhu vakabatwa vasina mhosva vakabuditsiwa muaeroplane vasina mhosva vachitongoenda kutrip kwavo vakanzi aiwa pindai muusungwa. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu, musavana kusubscribe or like pamwe chete notinonda.